chirongwa Mai Chisamba Show, chirongwa chamama kamirira, chirongwa chatinotaura upenyu. Vakatandadzana nesu svondo rakapera vakaona kuti nyaya yedu yekuti muyenzi anopedza dura here, nokuti tine tsumo yekuti aiwa muyenzi haapedze dura, asi isusu tiri kuitora neupamhi hwayo tichitarisa kunyika, tichitarisa kumhuri, tichitarisa kunharaunda kuti tsumo iyi yakatinakira papi, inotisiya papi. Pakabuda zvakawanda chaizvo zvinoita vaenzi. Takambokumbira ruregerero kuti kana kuine vaenzi vatiri kutandadzana navo, aiwa masangana nechirongwa, hatisi kureva imimi. Hanzi muyenzi munhu anouya asingazopfunyakisira achigarapo, munhu ari kuuya achizodzokera. Ndoda kutenda vadari vedu nokudzoka zvakare svondo rino. Ndoda kutendai nenguva inyu nokuti nguva ifushwe, asi zvisumei kwatiri pada pane vatanga tisingatandadzanai navo svondo rakapera. Mazvita zvenyu Mai Chisamba. Ini zita rangu ndinoitwa Opportunity Makanga. Ndinoshandawo nemwanasikana wanhasi. Tiripo pakusimudzira kodzero dzevanasikana nemadzimai echidiki. Mazvita zvenyu. Tinokutendai nouvepo. Ini ndinoitwa Chiremba Regimo Marongedze. Ndinodzidzisa paUniversity of Zimbabwe mubandiko reHistory, Heritage and Knowledge Systems. Tinotenda. Nyaya yedu hatina kuipedza Dr. Marongedze. Muneiona sei? Notati tinoda kuitora neupamhi. Tikatora tsumo yedu tikaisa kunyika, tikaisa kumhuri, tikaisa paushamwari, torai pamunoda kubata napo imi. Mai Chisamba, tsumo iyi ine ukoshi hunodzidzisa kunyange vari mumabandiko hurumende akasiyana siyana. Asi ndoda kuti ndirovedzere paMinistry of Tourism and Hospitality. Inotidzidzisa kuti tikoshese vashanyi uye tidzidze kuti tinofana kuvabata zvakanaka, tiine tarisire kuti vazouya vakawanda nekukoka vamwe. Saka yakakosha zvakanyanya kuministry iyoyo. Ndoda kuti zvendirovedzere pakuti kushanyirwa uku kunokosha even mudunhu redu reAfrica, uyezve kunokosha even mudunhu rese repasi rose, pakuti kana nyika yedu ichibata vamwe zvakanaka, vamwe vatungamiriri vedzimwe nyika vanouya, vamwe vana muzvina bhizimisi vanobva kune dzimwe nyika vanouya vachiziva kuti kuZimbabwe kunobatwa vanhu zvakanaka. Saka ine ukoshi nekuramba ichitidzidzisa tsika dzakanaka. Regai vakuru vedu vazoti zvinoreva izwi rekuti tsika, kuti tsika nepatakafamba napo. Mashoko akanaka edzidziso nekudzidza hakuperi nhai, nokuti vamwe vanenge vachingotaura kuti tsika, asi zvine chikonzero, zvine chirevo chazvo. Dr. Marongedze vaibata kunyika, kunyika yedu yeAfrica, kunyika yedu yeZimbabwe, asi tinopindazve nayo mumba kuti muyenzi anofanirwa kunge ari munhu akaita sei. Isi tine zvatinotarisira here pamuyenzi? Uyenzi haureve kuti masunga gumbezeka, kuenda kunogara mazuva 2 nematatu, munogona kunoshanya zuva iroro muchidzoka. Uyenzi, unhu hwemuyenzi hwatingatarisire ndeupi? Opportunity. Mazvita zvenyu Mai Chisamba. Pamuyenzi tinongotarisirawo kuti angova munhu wekuti haazotsiki vari pamusha konzi, nokuti panogona kutozova nokukakavara kwekuti munhu anotozoiswa mutemo wekunzi ninge hatichadi kumuona pano, nokuti unhu hwake hweya hwakadyiwa nembwa. Ndo zvinogona kutozoitika izvozvo. Saka naizvozvo kana uri muyenzi, chivawo munhu akatendeka, akavimbika, anozvibata, kwete kuti unongozikanwa kunzi Opportunity musi waanobuda panotoshayikwa $50. Saka unofanira zvane umbavha kaizvo. Zvatoo neumbavha. Saka iva munhu wekuti unenge wakavimbika, wekuti hapana chinozoshayikwa tozvitenga kuridza nhare kuti naiwe zvawabvawo pano hauna kubatanidzira here. Vanhu vanenge vakutsvaka mazwi ekuti hatisi kuda kunyatso kumupuma kuti iwe wazoba mari, asi dzimwe nguva dzecho tichinyatsoziva kuti ninga akangouya pano chete, kana kuti tochita chipatapata chekuti takambotaura vhiki rapfuura paya kuti
kwane madzinhare izvezvi handiti kwekuti vanhu vanotarisirwa kunzi vafone kuti tiri kuuya musi wakati. Kana mumwe munhu akafona kuti ndiri kuuya ikoko, taakutomhanya chipatapata kukiya zvinhu kuti vedu venhingi uya akauya pano zvakashama kudai, pabudi chakanaka. Saka naizvozvo ivawo munhu wekuti kana vanhu vakanzwa nezvako vanenge vatononokerwa kuti anouya riniko, vakufarire, vanzwe kukuda neuvepo hwako, kwete kuti uvepo hwako hunounza kusuwa muvanhu kana kuti vanhu vakutozotanga kukwindimara pese pavanenge vakuona kuti zvino zvapazowiwa pano pachasara pasina chinhu. Ndizvozvo mashoko makukutu chaiyo. Kana tichitarira vaenzi tinotarira neunhu hwavo. Apa pabatwa nyaya yekuba, asi ongororo netsvakiridzo iri kuratidza kuti vana vechidiki, vangave vasikana vangave vakomana nevamwe vechikuru, vana baba nana mai, havachamboziva masvikiro epamba pevamwe. Vanosvika, ngatimbotorai muenzaniso kuti vari kusvika nemotikari yavo, vaenzi kava, uyu akabata chibhodhoro chake chehwahwa, uyu akabata chibhodhoro chake chehwahwa, uyu akabata chibhodhoro chake chehwahwa, uko chikula bhokisi chavo chakabatwa uko. Ndo masvikiro here nhai dhokta anoitwa nevaenzi? Kunyange muchinwa doro, masvika muri kusvika pamusha pevamwe vanhu. Tiri kutaura kuti aiwa ngatigashire vaenzi nokuti hapana chavanoparadza chavanopedza. Unhu hwakadaro ihwohwo unhu here? Mai Chisamba, vanhu vedu vanoda kurutsiswa. Nekuti dzimwe tsika dzatakuteedzera hadziratidze kuremekedza. Kareko munatarisa munoona kuti muenzi aiva munhu aiva netsika dzisingafumuri kana kunyadzisa kwaabva. Saka kana uchirarama, uri kurarama uri pana vanhu, uchibva muvanhu. Saka mukubva muvanhu umomo munotsindidzwa kuti unofana kunge une hunhu. Saka ndikaenda pamataura pekuti vanhu vari kuuya vakabata zvibhodhoro zvehwahwa zvinodhaka, hazvireve kuti zvinorambidzwa, asi kungozvidzora munhu kwakumbosiya zvinodhaka zviya, mopinda mokwazisana nevamashanyira, mozopfuurira henyu mberi, asi mataridza kuremekedza. Tizvozvo mashoko makukutu chaizvo. Pane humwe hunhu hwatinoita tichifunga kuti tiri kufambirana nenguva, asi hunhu huri kurakidza zvisiririzvo, sekutaurwa kwaitwa nadhokta kuti ngatimbosiyai zvese, kunyange tine zvidoro zvedu, kunyange tine zvifodhla zvedu, kunyange ngatimbotangai tapinda takwazisana. Ngatisangane muchikamu chinotevera. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Kugeza nerunako narubili, gandare mvura nerubili. Kugeza nerunako narubili. Every woman is beautiful with Rubelin. Every woman is beautiful. Find yourself. Believe in your power. Vadikani tamuchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba show, umo tiri kutaura nenyaya yamakajaira, nyaya yevaenzi. Isi tiri kuti ngavagashirwe, ngavafarirwe, ngavaitirwe zvatinogona, asi chiri kugona here zvakare, nekuti kare haagare ari kare. Tsumo yatiri kuvanda nayo, yatiri kufamba nayo ndeyekuti Muyenzi Haapedze Dura. Pataurika zvakawanda, nekuti iyo nyaya yeuyenzi inouya nezibhachi rayo, yakafukidza vanhu zvakawanda. Uyenzi ndiri kuuya kwauri opportunity.
uyenzi. Kana ukangonzwa kuti muyenzi unofungei, nokuti kunyaya dzimwe dzatakatarira ongororo netsvakiridzo taisvika muyenzi akamanikidzika asina mufaro, nekuti hanzi varipo vashanyira havana kutaurirana. Mai vanenge vachipunyaira kuti hamuna kunditaurira kuti baba mudiki vari kuuya, ningi avawo vari kupunyaira kuti hamuna kunditaurira kuti sekuru vari kuuya. Kana vanhu vakagarisana, ngatimbotorai example, muenzaniso wemumba. Ngatimbotorai muenzaniso wemumba. Ini ndongotaura nasekuru kuti uyai henyu, uyai, vachisamba vasingazivi. Uyu kana kuti iwe ongotaurawo naambuya ini ndisingazivi, zvinokonzera chiko? Apa tiri panyaya yedu yevaenzi apa. Mazvita zvenyu maisamba, ndipo pamwe pane dambudziko ipapo, pekuti pada pavakaroorana mumwe anotaura nemumwe, votaurana pachezvavo kuti uyai, sunungukai, farikanyai chaizvo, uyai. Asiwo mumwe wake asina kunge amuita sei, asina kunge amutaurira. Saka panozova nekushamisika kuti kwavabva nekupiko, potozova nekusawirirana handizvo. Saka ini ndinoona sekuti vanhu vakangogona kutaurirana kuitira kuti pasazova nedambudziko, nokuti hazvifani kuita dambudziko kuti munhu auya ashanya pamba. Muyenzi munhu akanaka, pamungava pamusharudziko pasingasviki muyeni. Vaenzi vanhu vatori vanhu vakanaka, nokuti munhu kukushanyira atoratidza rudo rwake. Dzimwe nguva munhu ane atoene rudo rwake rwakazara kuti regai ndimbonovaona ndozoshanya here, kana zvanzi munhu arwara chete rega ndingonoona kungonobvunzana mufaro. Saka naizvozvo ndinoona sekuti zvakanaka kuti vanhu vange vanotaurirana vachizivisana, kuitira kuti isazova kunzi surprise sekuru vauya pamwe anenge asino kugadzikanawo nazvo. Asi ndiri kungoti vanhu ngavange vakangogadzikana nazvose, nokuti pane mambotaura kuti hanzi gara agara ari kare. Asi tinoona kuti takatarisa parudo rwedu nevanhu, rudo harufani kumbochinja, nokuti rudo ndirwo rukuru. Kunyange tikada kuti tizviti isu hatichaiti zvechinyakare kana kuti kutsika dzechivanhu, tiri kuchiKristu. Kana bhaibheri shoko raMwari racho rinototaurawo wane nezverudo. Tinoona kuti vanhu kana mombe yanga isingaurawi paitourawa mombe chaidzo. Tinotasa panyaya yaAbhurahama yekunzi ane vaenzi vakamushanyira. Dzimwe nguva vaenzi vachatishanyira ndo vachatozotiunzira dzimwe budiriro, nokuti ava tinonzwa kunzi dzakanga dziri ngirozi dzakanga dzatosvika mumusha make, ende iye akadzibata zvakanaka, haana kumbotarisa kuti vanhu ava ndivazivi kana kuti. Naizvozvo ngatingoti chero kuri kunzi vazinge vataura kuti tiri kuuya here kana kuti hatisi kuuya, ngatingovai nekuvabata zvakanaka. Zvatiri kungodyawo izvozvo ngavangodyawo izvozvo, kwete kuti vanozobikirwa kapoto kavo pasaidi kunzi handisi vanga vasina kutaura, saka ingonhonga iwoyo mashizha maviri emuri waya muvapei papapa, nokuti vanga vasina kunge vatitaurira. Chero tanga tatopakura ndiro Mai Chisamba, mumwe munhu anogugudza ndiro dzatopakurwa taakuda kutoti titoendesera kuvanhu, taakuchitotanga kutoti titowana kuti pane zviripo izvozvo totomupawo, kuitira kuti tingazodya here munhu akatarisa. Saka naizvozvo ngative tiine rudo rwakazara matiri, kuti nyangwe zvanzi anga ataura here kana kuti anga asina kutaura, tingozvigamuchira sezvazviri kuti aiwa kuuya kwake rutoriwo rudo rwacho. Ndizvozvo wabuda neimwe nyaya yakanaka kuti ngativabatei zvakanaka, nekuti hatizive kuti kwatichazonochengetedzwawo ndekupi, kwatichazonobatwa zvakanaka ndekupi. Asi tiri kupa kurudziro yekuti kana muri murume nemukadzi, zvinhu zvamunofanira kutaurirana, nekuti kana mukange musina kunyatsowirirana neuyenzi hwamuinayo, zvinoreva kuti muyenzi uyu anenge achifarirwa nedivi rimwe chete, rimwe divi risinganyatsofara. Dr. Marongedza mambotaura kusiyana kwematura. Tsumo yedu iri kuti muyenzi haapedze dura, asi yezvino dura redu riya rapentry. Pentry ndo kanzvimbo kaya kana kuti katingati kakabhati kanenge kanoiswa chikafu, kanoiswa zvokudya, kanoiswa zvatinoisa, zvatinochengeta, zvatinoziva kuti hazvivori. Zvakare tiri mamwe matura atinawo emafriji anoiswa zvinhu zvinoora kuti zvirambe zviine chando. Mutsaukano wedura rekumusha nedura rekuHarare, rekubhuruwayo, rekupi ndeupi? Mai Chisamba, musiyano uri pakuti dura rekumusha rinobvira mumunda, muzvakohwewa kubva mumunda.
asi dura remumadhorobha riri kubvira pamuhoro wahorwa naamai nababa kana kuti vanoshanda vari mumhuri umomo. Saka munoona kuti remumunda rine uwandu hwakaraudzira hwakasiyana nerabva pamuhoro, nekuti iro riri kuenderana nekuti panguva iyoyo vashandi vari kuwana muhoro wakaita sei. Saka muchaona kuti iri rakaraudzira iri rinoita kuti muyenzi akauya havazungunuke kana kunetsekana nekuti rakaraudzira. Asi iro rekumadhorobha rine kakutseketudza nekakuedza kuti risapera mwedzi usati wapera. Saka muchanoona kuti nedzimwe nguva vanhu vanosvika pakuita sevanonyima nekuda kwekuti dura ravo harina kuraudzira. Ndizvozvo manyatsozvitsarangura zvakanaka chaizvo kuti rekumusha munenge muine masagi akawanda. Zvino aya matura ene madhorobha pamwe panenge uri nechigokoko chimwe chete kana chibhakidhi chimwe chete. Saka munenge muchida kutarira kuti zvino bhakidhi iri tikabva tati tikabika bota remangwanani, tobika sadza masikati, tobika sadza madeko, mukafamba mudzimba dzakawanda ongori netsvakiridzo iri kurakidza kuti zviya zvataimbodla zvasiyana. Vamwe masikati vaakudya zvamunotofunga kuti saka matodya ipapa matopedza. Vamwe vakunyatsozoumba kudya kwakanaka madeko, munhu wese adzoka pamba kwaakuchiunganidza. Asi tinoramba tichingoti vaenzi ngavakosheswe, ivo vagozvikoshesawo, vagove neruremekedzo kunyange pari pamba peshamwari yako. Vamwe vanongosvika vachibva kwavabva vanongotanga kudubura mapoto ndikutsvaga mvura, vari kuvhura mafuriji. Izvozvo hazvina uyenzi hwakanaka. Kunyange muchinzwanana zvakadii, muyenzi ngaave muyenzi. Ngatisangane muchikamu chinotevera. I'm sorry. I think your things are in my seat. Oh, sorry. Oh, come on. You've got to be kidding me. Excuse me, ma'am. I need to sit somewhere else. We used to be married. Worst 19 years of my life. We were only married for 5. Okay. I'm praying for an asteroid. Zvinhu zvakawanda zvatiri kuona zviri kungobata maziso zvedu handizvo. Upenyu hwefeki anongoema tinyingu nguo dzouswa, ukatiudziye moto dzotsva. Murume mukuru unoomesa ashaya sewakarumurwa nemhandira aida kuti anhadzi asingasviki. Vadikani tasvika muchirongwa muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, apo tiri kutarisa uyenzi hwakakosha kunyika, kunharaunda nemumusha medu. Haungave musha ukashaya vashanyi, asi pane migano. Uyenzi hunosvika papi? Ndakumboya kwamuri Dr. motipa zvamuda kutipa taamuchikamu chokupedzisira. Mai Chisamba, ndoda kuti nditaure kuti vashanyi vane mhando. Pane vanoshanya dziri hama, pane vanoshanya dziri shamwari, pane vanoshanya vari vanhu vatinobata navo mumabhizimisi. Saka muchanoona kuti vashanyi vakasiyana siyana, ende kusiyana kwavo kunotaura zvekare mhando yekusununguka kwavanoita pamunhu wavashanyira. Asi tiri ipapo ndoda kutsindidza kuti muyenzi ndaazive pekugumira. Haikona kuzoita zvinhu zvisingatarisirwe neuya wawashanyira. Kupedzisira wakutopinda kumabhedrumu euya wawashanyira,
kubata nezvimwe zvinhu zvaasingatarisire kunge uchibata. Saka ndatizive pekugumira kana tiri vaenzi. Ndizvozvo mashoko akanaka kuti tine muganho, tine pekugumira. Zvimwe munotonzi aiwa svikai henyu kuno, aiwa endai apo. Vamwe vatoita zvokutodzorwa kuti aiwa kwamakuenda ikoko hakusiriko, dzokai. Nokuti vanhu vanogara zvakasiyana-siyana. Vamwe vanoroja kunyange mukati medzimba handiti. Saka pamwe munhu anenge akutonopinda kamuri yevamwe, anotozodaidzwa kuti kudhora maakuvhura iro hakusi kwedu, uko kwamaakuenda uko hakusi kwedu. Saka kana uri muenzi, hunhu hwako hubate ugobetsegwa. Tiri kuya kwauripo opportunity. Mazita zvenyu Mai Chisamba. Sezvanga zvachitaurwa nachiremba, ndoda kungotsinidzira kuti zvishuwa semienzi haikona kuzotandavara sorunyemba. Unofanira kuziva munhu chikamu chekugumira kuti apa ndinenge ndakuda kuenderera apa, handiti, kuitira kuti naivo vari pamba ipapo vaite sei, vakufarire. Haikona kuzoita zvekuti vanhu vanenge vakukutsvagira mizano yekuti kuti timuudze takanyatsomunanga kuti munenge maakufanira kubva pano, havachadaro, vakungoita vane kuita kwavakuita kwokuti ubve ipapo. Dzimwe nguva ndopatakuwana vanhu vakukirwa iwo mapentry waya. Dzimwe nguva kana musuwo chaiwo wedhoo chaiwo kutonzi unokiwa kuti unogona kuswera uri panze chaipo. Ushauti ko ndangobuda ndakaenda pasera apo ndatowana na musuwo wakiwa. Saka naizvozvo tiri kungoti vanhu ngavazive kupekugumira, ngavazive kuti nyangwe ndiri muenzi ndinofanira nyangwe vari sekuru vangu chaivo nekuti mwana bati pamba pasekuru vangu panapa mungandiita sei kwemimi sekuru uyu takakura naye uyu, saka imimi ndiri mungazondudza. Saka naizvozvo munhu ngaangova nehunhu pavanhu, achingoratidza hunhu hwake. Uyezve tiri kutiwo kune vaya vashanyirwa, ngatigonewo kubata vaenzi, tingovabatawo sevanhu. Ngatisati kana mufundisi vauya ndopanotanga kumirwa taakunyanya handisi kuti kubata mafundisi zvakanaka zvakaipa, aiwa zvinhu zvakanaka chaizvo, asi kuti tiri kuti munhu wese ngaabatwe zvakaenzerana, kuitira kuti kana hama yako chaiyo yauya inongoona kuti mufundisi pavauya ndozvandakangoitirwawo izvi, kwete kunotanga kubata dzimwe ndiro dzimwe dzine goridhe, dzimwe dzine chii nechikafu chinodyiwa paKrismasi chatinozoona ndechekisimusi chete ndo chinotanga kudyiwa musi uwoyo. Saka tiri kuti ngazvingoitika, kana ariwo maitiro edu ngatiitei sezvo. Asiwo kana pamba pedu tiri kuziva kuti tine mazuva atinodyawo nyama, iwo semienzi ingoziva kuti mazuva ayo ndo zviri kuitwa kuti musi wechipiri nemusi wechina ndo patinodyawo nyama. Aya mamwe mazuva ese ate tichimboti tikabata kumukaka, tikabatawo kumadora, tikabatawo kumiriwo yakangosiyana-siyana yedu, kuitira kuti zvive zvinobhalansa. Nekuti nyika yatakurarama zvinezvi haisisiri nyika yakare yekuti yedura riya ramborehwa naDr. Riyari kunzi kune dura ratoziva kuti zvinhu taizvirima, kana tisingakwanisi kuzvirima kureva kuti pane homwe yedu yataakutobudisa. Naizvozvo ngatingovai nekunzwirana nokudanana. Hatizombofi takaita hurukuro yakaita seinoyi yekuti kuona zvakukurukurwa kuratidza kuti kune zviri kuitika. Ndizvozvo mashoko makukutu mukaona taakudzikurukura pano vadiwa vatariri, pane kwazvinotaurwa nevadiki kuti pane kwazviri kubhainda. Ndinoda kumbobvunza kwamuri chiremba tisati tapedza chikamu chino, kuti isusu tiri vanhu vetsika nemagariro, imimi muri vanhu vetsika nemagariro, zviri mutsika dzedu here kuti kana taingwa nevaenzi vasvika tovabvunza kuti asi munoenda rini, munosimuka rini? Hazvina kutinakira here kuti tizive marongero? Nokuti kazhinji kana munhu akabvunza zvinonzi ndadzingwa, ndadadirwa, asi pada munoziva vanhu mazuva ano vanofamba nemabasa, pamwe muri kuenda kuworkshop, pamwe pane zviri kuitika, muda kuziva kuti muri kutobvunza nemwoyo wese kuti muri kugara nguva yakadini muchida kuona marongero. Zviri mutsika nemagariro zvinogashirika? Mai Chisamba, zvinogashirika asi zviri pamabvunziro. Pane pekutoti munhu achangobva kusvika taakutomubvunza kuti saka muri kuenda rini, haasati amboteramira, haasati azorora. Saka zvinoita kunge tiri kuda kumunyadzisa pamabvunziro kana kuti hatisi kumuda pamusha wedu.
Saka ndoda kutsindidza kuti zviri pamabvunziro. Kana ndichiti mabvunziro ndiri kureva nguva yekubvunza. Uyezve matauriro aunoita uchibvunza kwacho. Ende vamwe vaenzi vedu vanotopedzera vatotaura usina kana kumbovabvunza. Zvichienderana nekusununguka kwaakaita pashanya apa. Saka ndinoti zvirimo mutsika dzedu, asi vanonotsindidza pakuti uri kubvunza sei. Hanzi nachiremba ngatimbomirai Muyenzi azorore ateramire tozoti tobvunza. Tambotaura zviya kuti kune vamwe vanouya vasina kutumidzira nhare, vasina kutumidzira matsamba. Auya mangwana munotori nerwendo. Zvino isusu pano tiri kuti munhu ngaatimbompa nguva yekuzorora, nguva iye asvika muri mushishi. Zvakaipa here kubuda pachokwadi kutaurirana? Handizvo here zviri kutitadzisa kunyatsowadzana mukati memhuri tichivanzirana chokwadi chakamira? Nekuti iye munhu anenge asina kutauraka kuti isi tiri kushanya mangwana, anenge abata nhare, waudza mukoma wake, manje vabva vauyaka, isi tiri kuenda mangwana, waudza shamwari yake, vabva vauyaka, isi tiri kuda kufamba mangwana. Zviri nyore here? Chiremba vati zvinoenda nemabvunziro, iwe unofungei? Ndinodairana nachiremba kuti zvinoenderana nemabvunziro, nokuti ukazongobvunzawo munhu uchiti saka zvamauya kudai muri kumboenda riniko, hazvinawo chiremerera. Nokuti tambotaura kuti munhu unhu, kana usina unhu ndopauchati munhu achangosvika wakutobvunza saka munoenda riniko. Saka zvinongova neunhu kuti wowana mabvunziro aunoita, kana zvichireva kuti uchatotsvaka mamwe mashoko asinganangi zvishuwa kuti uri kutobvunza kuti pano musazogarisa, musadarika 3 days, pano musadarika vhiki. Saka naizvozvo zvinoishingoenderanawo nemabvunziro awaita uye wakamirira, nokuti mumwe munhu anogona kutokuudza urongo hwake kuti zvandauya pano munoona ndichafamba ndakadai. Saka naizvozvo musiyei zveshuwa ature befu. Ndizvo zvanzi musiyei zvechokwadi ature befu. Asi ndafarira pekuti pamwe matauriro enyu, pamwe masukurudziro enyu enyaya anobatsira, nokuti dzimwe nguva munenge mamanikwa muchimufarira chaizvo Muyenzi, pada mungangotanga nekuvataura kuti tafara takuonai mufunge, nekuti mangwana tine rwendo, tiri kuenda nebasa. Hamene imi madiwa tariri munoiona sei? Zvinobvunzika here? Tinoda kuti muzvirongwa zvataita zvetsika nemagariro izvi, imimi mutiridzire nhare kana kutinyorera kuti izvi zvakaoma mutsika dzedu, izvi zvakanaka mutsika dzedu, nekuti tsika dzinoiswa nevanhu, tsika dzinobviswa nevanhu. Tiri kuona ongoro netsvakiridzi iri kurakidza kuti pari kuzoita ruvengo rwakakura chaizvo. Vanhu vatadza kubatana zvakanaka kuti ndaigobvunza sei, ndaizonzi zvakati. Kufungirana kuti kabuda pachena tikataura ndopatinokundwa nevatorwa. Varungu havaite zvokuhwandirana nyaya. Muri kuudzavo, asi munhu wamuinaye, wamugere naye ari ipapo ndiye wamunoda kuti azive izvozvo. Saka makasonoka kutiridzira kana kutinyorera. Vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei, tiri Mai Chisamba show. Chiringazuva chaiye chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka zvikakwata. Regai nditende vatyairi vedu, vatyaira chirongwa zvakanaka chaizvo. Tinokutenda opportunity, tinokutendai Dr. Marongedzi. Zvakadi kusangana zvakade svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Pane imwe naPeter Pindini wenyu, Dr. Mai Chisamba.